Right, vadiwa vaoni tinokugamuchirai paNhimbe TV muchirongwa muzuva ranhasi. Vazhinji vakaona chirongwa chatakaburitsa svondo radarika iro musi wemugovera. Yanga iri nyaya yenhaurirwa dzemushonga neurombo hwanga hwanetsa mumusha. Vazhinji vakabvunza kuti ari kumboita mabasa aya ndiani, zviri kufamba sei, ari kuzvigona sei, anozvishanda sei. Saka muzuva ranhasi tatiregai tikuunzirei murume ari mumashure mabasa iwaya makaona muchikamu chadarika, kuitira kuti munzwe zvizere kuti vanozvifambisa sei. Regai ndiuye kwamuri madzibaba, mungangotipawo katsanangudzo kekuti munoitwani zvichida pamwe nekanhoroondo kenyu kadiki diki. Alright, inini ndinoitwa Prophet Watson Manduwanza. Ndakazvarwa naanonzi Taurai Manduwanza naSekai Mvuwai. Baba wangu vakanozvarwa kwaMapara. Amai vanobva kuMozambique, kuNyangwarara ndokwavanobva. So imimi pakubata ndanzwa mataura nyaya yekuti Prophet. So pamashandiro amunoita zvichida mukatitsanangurira muchidimbu kuti munoshanda sei, nekuti ndinogutsikana kuti tinombosangana nevamwe vanoti ini ndiri svikiro, vamwe vanoti ini ndiri n'anga. Muzuva ranhasi tinemi muri kuti ndiri Prophet. Munoshanda sei, munobata sei? Alright, inini zvemudzimu handitozvidi. Inini ndiri Prophet, zvinhu zvangu zvouya pamweya. Ndonzwa ngoni, ndo nhau inoitika mandiri. Zvemushonga handiiti, handibati zvemushonga. Ndo mamirire zvakaita. Mune kereke yamunobata nayo yamunotozikanwa kuti uku ndiko kwaProphet Watson? Right, kereke ndinayo. Asi kereke ini nditoriwo mwana wesangano. Alright. Ndoenda kuThe United Apostolic Faith Church of God, ndokwandoenda. Ndichinge ndiri kumusha kumba ndinobva kuHonde Valley kwaSarwaka. Vakuru vedu kuna ana baba Majo ndo watonamata nawo, wana baba Chida Wanyika ndo watopinda nawo tiri kwedu kuHonde Valley. Bishop ari baba Mandibvei kwaChihota. So tichisangana nemi ndogutsikana kuti tasangana nemi pazviitiko, pari zvino tasangana nemi pazviitiko zviviri zvatakaona. Chiitiko chekutanga yanga iri nyaya yengozi yatakasangana zvekare kudare kwaMambo Mutasa. Chechipiri takazokuonai zvekare mine basket ranga rakazara zvanga zvakazara imomo. Taida kuti mukatitsanangurira panyaya yebasket zvakafamba sei, chii chakaitika panyaya yebasket? Nhau yebasket zvakaenda kotika, ini ndakadaidzwa mumusha mewanhu. Wanhu wakanga wachinzwa mashandiro andinoita nemabatiro andinoita basa. Saka mumusha makanga muine mwana aipenga zveshuwa. Ndofunga mwana uyu akamborwara kwaita, airwara ari kuMozambique kunonzi kuChimoyo, akafamba iyo kutaura kwaita waiti takafamba tataneta. Ndokundidaidza ndikasvika musha mavo. Ndasvika musha mavo ndochivaona semhurika. Right, ndikati nini ndisati ndatanga basa rangu ndoda kuti baba mukuru wenyu asiri pano ndauye pano. Kusvokwadi wakadaidzwa wakauya. Kati baba ndimune zvinhu zvaita kuti mwana anga achirwara achipenga. Saka chekutanga zvinhu izvi, bhasiketi renyu rikaunzwa apa nemishonga yenyu nenyoka dzenyu zvikauya apa, ndochikubatsirikidzai kuti mwana waporo. Zvechokwadi zvinhu izvo zvakaitika. Wakandipa bhasiketi, wakati bhasiketi iri tiparadzire bhasiketi. Ndakati ngatiripise ipapo. Vamwe wakati murume wakangwara unozokwanisa kuzotora dota racho zoita zvaanoita. Ndikati mese ndamuzwa. Ini zvandoita regai nditore bhasiketi renyu, ndichaziva pandicharisa. Tozouya tozoshanda, muri yese ichenurwe. Mushonga wakasvipisa kubudikidza kwemagamba anga ari mukati mebhasiketi iroro. Ndo nhoroondo yacho mamire zvakaita. Saka ini ndakatora bhasiketi iroro. Tine kuzotaura ngotaka kuti bhasiketi renyu iri sekungoti inini manje ndizotakura bhasiketi renyu ndoshanda mwana zvechokwadi ndarapa, ndozotakura bhasiketi renyu pasina chekuti ndingazofamba ndichizomwa dringi wana wachisvika wachizomwa nzara hazvibudi. Saka mukakwanisa kundipa mari, vakatsanangura wega kuti ndokupa $60. Ndandatobaudza kuti zvinodhura kuti ndikuparadzire zviro izvi $700. Saka chitaura zvenyu zvakakusunungukirai.
kuti tikwanise kuparadzira basket. So wakati $60 ndokundipa $20. Ndikati ini mari handibvunzi, itai zvamunoda. Saka murume waya sekuti akanga atorwa zvinhu zvake achizvida, wakazotanga kunetsa wanin'ina wake, madzimai acho, kuti handati ndikuda zvinhu zvangu, daidzai murume wakaya pano ndikuda zvinhu zvangu. Akatanga kutofamba nematemo echida kutema hama dzake. Saka hama dzake dzakazondifonera ini kuti ando zviri kuitika kuno. Tikati no problem, kana zviri izvo zviri kuitika regai ndimufonere murume, because hatina kumbobvira takatukana kuti zvizosvika kuti azoshupe wamwe. Ndichimufonera ndopakutotanga kutondipandukira. Hama yangu zvemakundipandukira, ingawane ndakakubatsirai mukandipa $20, mukatarisa saizi yangu nemurume ndofunga makamuona. Hazvigoni kuti inini ndingamutorera basket zvechisimba papakazara mhuri yeseya. Zvitsvakwa ndakatora basket. Kazoita kuti tizoende kuna Changamire kwamambo. Inhawe yekuti ndoda kukuuraya. Because zvinhu haakanga akwenda kotora zvabvisika zvashandi. Indakamutora tukaenda kotora humwe urombo, hunokupetukira. Ndazviro kandatora ini ndikaita munamato wangu zvechokwadi zvinokudzorera. Saka akatosimuka akaenda kuN'anga, kuMozambique, akaendepi, zviro zvikatanga kumuvhiringidza. Ndopakutanga kuti ndati ndoda zvinhu zvangu. Ndo mamiri akaita zvinhu. Saka Pepe mudare takazoona kuti basket iri baba vana kutora basket ravo hamuna kuvadzosera. Pari zvino basket iri rakafamba sei? Inini basket mudare ka kubvira kutaura chokwadi. Ndakabuda mudare muya handina kumbofara. Nekuti ndakabva ndataura inini ndikati $40 handichaidi. Handichadi hangu mari yenyu, sekuti inini ndakanga ndauya ndichiti basket iri kana muri dzari kunetsaka tooneswa kuzi kana iye chikumbira regere kuti ndinotenda hangu ndiregerere, ndakatadza. Chindifudzira kubasket zvakanaka sezvatakatarangana. Saka wakaramba ari ngoite nharo, akazoga kuti inini handichaende kutoilet zvakanaka, munhu muroyi. Tikati munoita muroyi. Saka chisho chinhu chinoita kuitika ndechekuti basket inini ndakatora ndikaenda koisa pendakaisa, dziri nhau yekuti ndakanga ndakutorwadziwa. Ndikasuma Ishe Jehovha Mwari kuti Mwari, kana kuriko kundituma kwamakaita basa iri kuti nditsvenure nyika iwane rugare, wana wasununguke mukurarama. Nhasi uno ndozonge ndakupinda zvematare kubudikidza kwemunhu akuramba bhasiketi rake. Inini zvandoita ngazvisimuke zvipetuke kumusha kwawo. Ndozvendakatoita. Saka ndongoziva hangu kuti kana Mwari achitonga unosangana nazvo murume. Saka zviri kureva here kuti panhau yebasket iyi, nekuti ndinogutsikana kuti pane mwana watakamboona anga asiri kuita zvakanaka, akazenge akuratidza musi watakamuona musi wedare uya takamuona achitoratidza kuti mwana apengenuka. Basket iri pazvinhu zvamuri kutaura kuti pamakaita munamato wamakaita zvichadzokera kumuridzi wazvo chaiye here vanova sekura, kana kuti zvinogona zvekare futi kunobata futi mwana wamakambenge masunungura uyu? Zvinoenda kuitika ndezvekuti inini zvinozoita tenzi handizozivi kana wagumbuka. Handizozivi nekuti ndichirangarira nhau yakaenda kuitika iyo yaNaamani kana muchizoziva uyo abatsirwa kai Naamani pano akazotora chipoka zvichokati maperembudzi akazomunamira. Ini handizozivi kuti nhau yacho inozodzokera kumwana here, inozobata ani. Ini ndakaita zvinhu zvangu zvadzokera ndiko. Aiwa, vadiwa vatariri muri kungozviona, tiri kutaura naProfeti Watson zuva ranhasi vachititsanangurira inhau dzamunogara muchiona pachanel yenyu yeNhimbe TV. Muzuva ranhasi tatiregai tiuye nekuti vazhinji vari kunetsa vachiti tiri kuda kunzwawo kuti Prọfeti Watson vanoshanda sei, vanowanika kupi. Ndinogutsikana kuti muzuva ranhasi vatsanangura kwavanoshandira, kwavanowanika, kereke yavanobata nayo, uye mashandiro avanoita. Mamanzwa kuti vanotaura kuti havaite zvemudzimu, havaite zveurombwa, asi vanoita zvechitendero. Regai ndidzoke zvekare, pane nyaya imwe yatakamboti batei zvedu tisiri pane venyu rapo, nhau yetractor rakawira mumvura kupenda longa tiri ndizvozvo. Nhau yakamira sei? Mbotitsanangurirai muchidimbu kuti zvakafamba sei? Nhau yetractor yange iri nhau yengozi yaGrey Chirimo ka. Grey Chirimo anga akaurayiwa, kapinzwa mudhamu. Apinzwa mudhamu zvechokwadi kuna chiremba akambotanga kuita nhau iyoyoyo. Anzani
Mr Marima ndo wakatanga kuita nhau iyoyo. Pakazopinda vamwe wakazoita uzosvikira pana sekuru Mukotsanjera. Inini ndozosvika ndozodaidzwawo kuti uyai kuno, ndofunga ndichifonerwa nana sekuru ana Bosho Ngora, wakati iyo uriwo chi7 wechi11 kuita nhau iyi. Inini ndichita nhau zvaingotsanangurikwa ndo zvandakangoita. Ndakabata Nyangani negurupu rake wanana Gwarimbo nevamwe, asi ng'angazve yakaita izvozvo yakafa, yaitsipika nhau iyoyo kuti Sabude yakafa, mwana waChivhuro akafa ari kuti ndiri kuona girei. Zvakaitika izvozvo. Pakaitika wana Gwarimbo mhuri ikabudirwa, bwana Nyangani kwacho vanhu vana nhasi zvino hazvina kutomira zvakanaka, zviri kutoshupa zvekuti vamwe vari kuzodzoka vachizondifonera kuti shamwari ewo tibatsire. Ndikati kana muchida kubatsirwa dzokerai kwamambo motaura kuti munhu uya akasotibatsira paya ngaauye hake because taakutsva sezvendakadzoka ndichitsanangura. Saka pari zvino nyaya iyi yamira sei? Makazoipedza here kana kuti tichiri takangomirira ipapo pekuti vari kufanira kudzoka kuna Changamire? Nhau iyo ini handina kuzoona kuenda mberi kwayo, asi ndinongozwa kuti n'anga yakafa, mwana waChivhuro wakafa, vamwe vari kupenga, ndozvendiri kudzoka ndichinozwa manje kwatofa izvozvi hazvina 2 weeks apa vakatofa futi hanzvadzi yana Nyanganiwa yakabva kutofa izvezvi. Saka kuzoti kuenda mberi kwazvo handisati ndazoona kuti zvakafamba sei. Aiwa, tiri kuedza kuti tiburitse dzimwe dzenhau dzatakasangana nemi madziri, kuitira kuti vari kuona vazive kuti kana tichitaura nezvekuti Prophet Watson vari kumboita nezveizvi zviri kuitika, ndedzipi dzimwe dzenhau dzavari kubatana nadzo kana dzavari kusangana nadzo mukubata basa raMwari ravari kubata. Nhau yekupedzisira ndingade kubvunza, takasangana zvekare kudare kekupedzisira kacho katakazokuona iyi, ndinogutsikana kuti kwakanga kwatove kuma12 AM, yanga iri nhau yana Dhakameni. Ndizvozvo nhau yana Dhakameni vazhinji vangade kunzwa kuti nekuti nhau iyi chairi kusiririsira ndechekuti ngozi iri kubuda pamwana mudiki zvisingaiti, asi varume ava vari kuramba. Nhau yana Dhakameni yapapi pamasira imini, zvakamira sei? Right, zvakaitika kuna ana Dhakamena, wamwe wacho wakauya kwendiri sekuti ndinodaidzwa akandopinda munharaunda. Saka the moment yatinopinda munharaunda tichibatsira vanhu panozara vanhu. Saka ini ndisachiremba ndinongogara kamunhu opinda, hakuna kamunhu unomboti ndine nhau yangu yakati sekuti iwe unongo uri kuita basa. Saka vanhu vachipinda ndakaona murume akapinda iye Dhakamena, toti iwe une nhau yeropa, ndikupiwa une nhau yeropa yekuuraya munhu. Zvechokwadi Dhakameni pekutanga akamboda kumbohumana poya futi anonzi Yepi Matsitsiro, ndaranga akagara pasaidi ipo kwaChangamira. Vanhu vaya rese group of 5 wakauraya munhu, nekuti ini ndakazoenda kosimudza kuti ndisimudze ngozi, ndakaenda kumusha kwemukunda wemurume wekufa, ndikasvika ndikaite basa. Ndaite basa ndikati hakuna vasharukwa wakafa panapa, asi nhau iripo vasharukwa mafiro wakaita zvekuuraiwa ngewani. Wakati hawo zvechokwadi ndo nhau iri panapa, iri yatotishupa, tafamba zvichiri kubuda apadi hapana. Ndikati inini ndokuitirai munamato, hazvinetsi, mudhara anobuda 2 minutes, handifungi kuti zvikatipedzera nguva, ndofunga mudhara wanonga atobuda akutopfuka. Vanhu vakati ita henyu, zvechokwadi ndakaita basa rangu. Ndaita basa rangu hazvina kundiperedzerawo 2 months, ndopendakatanga kuzwa kuti kune vamwe varume vazopa kamwana switi, but kamwana switi kamwana kakutaura kuti ndiwo wakandiuraya wakazodai. Ndikati ndokupfuka kwazvo. Ininiwo mumashure ndakasimuka ndikaenda kuona Dhakameni. Ndikati Dhakameni, ndakuona matara vangu, uya tigare tese pasi, shamwari wakauraya munhu. Dhakameni akaumana. Ndikaona namai yacho kusvikira mai yacho akaona pakafire munhu kusvikira zvese, ini ndakabva ndatongwara pandazvitora ndikazviisa mufoni mangu. Papaita futi anonzi Kamusara akauya futi, ndikataura tese arikuda kubatsirikidzwa kuti zvinhu izvozvo zvitsipikidzwe. Ini ndikati kupedza ngozi kuiripa zvekutsipika ini handizvo, asi ndikatosimudza kana muino hama dzenyu dzakafa kana ndinoda kubatsira kuti ngozi dzidini dzisimuke, vanhu vazonge vachiripwa. Saka ndakabva ndazviisa futi mufoni mangu, ndazvaona kuti zvinozorema mangwana. Uyu Dhakameni akazouya achizonditi shamwari ndokupe mombe, akatifonera ndichibva kuMutare kuno kuti uya kunoku ndokupe mombe, ndashupike.
kamwana kaka kari kubudiwa kakazororwa kaiti kari murume kaitomonya murume kakazodidini zvikanetsa ndikamutaura iyo shamwari ndakakutaurira kuti zviro zvichazokupresa ndokupresa kwazvo akati ashamwari kana zvichiita ndipi ndokupa mombe ndokupa mari pamusoro ndikati shamwari nhau iripo izvi handiti chakanaka isu chatingakonesa kuita ndingakubatsirikidza kuti utore gwara rekudi rekuripa ndo nhoroondo yacho mamiriro ezvakaita saka muri kuona kamwana kaya kaibudiwa saka ivo havana kuzogutsikana nezvandaka pakutaura munozva zvinoita mabhinyaka mhomo yese aingoti ndizvo kuzondizoe papa ii mhomo yakanga yandibhadharira mari yemotikari kuti ndizonge ndichisvika paya paya kuti ndizosarende zvinhu zvandaka ndinazvo saka vanhu ivo mabhinya aiti maybe kwetiri kuenda kwamambo tichasangana mumwe chiremba uchapotsa obva wada kusangana sekuru mukotsanjera zvendakataura tiri kumbonyangwarara ndizvo zvakabva zvataurika futi nasekuru mukotsanjera chokwadi vanhu ivo vakabatwa ndo mamiriro zvakaita izvozvo saka pari zvino kubva patabva kudare paya pane here chakazomboitika kana kuti ndo payakangomirira nyaya yacho chakaitika ndiri kutotenda mwari kuti zviri kutoitika zvakawanda ndawanawanda andichitotaura nawo nhasi chaiye zuro futi izvozvi ndo wanga uchitofona zviri kuenda kuitika ndezvekuti mangwana acho kubva paya paya toti pakaita 2 days vanhu vakarwa mabhinya aya akarwa wari 5 saka ndoti wakomana 3 wanga uchipandukira vanhu 2 kutorowana chaiko pakabuda ropa panyangwarara kuti wewe tofira here $20 yawakatipa iwe ndiwe bhinya saka nezuro futi ndakazwa futi nhoroondo yainzi wanga uchitonetswa kuti bhinya riya ngaribhadhare mari yaidiwa kuna chiremba $400 iwe ndiwe bhinya iwewe wakatora zviro ndiwono kudi aya mahunga isu tinoda kuzozwa pafoni kaona kuti uya muzwo zviri panapa saka ndo mamiriro zvakaita zvechokwadi chiri kubvondoka. Alright, aiwa tinotenda netsanangudzo ndogutsikana kuti vaoni vari kuona vari kunzwa dzimwe dzenyaya dzatinenge tichitaura nekuti kana tizenge taakutaura taakuita sehurukuro kana kuti vanhu vakungozviona zvichibuda pazvivhitivhiti vanofunga kuti pamwe idzi nyaya idzi ndedzekunyepa vamwe vanenge vachifunga kuti pamwe mubikirwa hakuna zvakadaro unonzwa mashoko akasiyana siyana ndosaka tichizouya kuti gare pasi toita hurukuro nemi munenge muchizviita nekusangana nazvo nekugadzira nyaya dzakadai idzi. Prophet Watson ndichienda tauda unoti hedu tichipendera chirongwa chedu chanhasi ndeapi mamwe matambudziko kana ndeapi matambudziko kana nyaya dzamunobata imimi pakubatsirana nemhuri kana kuti angave vanhu vakasiyana siyana vari kunze. Chinhu chekutanga chandinonyanya kuda kutaura kuvanhu nekuti vanhu vazivezve munhu akatanga kunobatsira vanhu zvechokwadi vanhu vachipora vanhu vanomhanya vanhu vanoenda kune munhu uya vachiteerawo zvinhu zvinonga zvichiitika saka zvinhu zvatosangana nazvo ndezvekuti vanhu vamwe vanotuka vanotaura nepasipo kunotaura chaikuti uyu akaromba uyu akazodai so izvozvo zvinhu zvinozogumisira pamwe ka zvakukubhowa pamwe pacho tozogumisira takutora kuti imi munoziva kuti munhu unonga akaromba achiita zvimwe zvinhu ka haazoporisi kana riri basa rekuti munhu akaromba akachitora munhu zvinhu zveurombwa zvacho echizviti zviparadzwe muri chiparara. Ndofunga saizi yangu ndakazvarwa 1992 16 November ndopendakazvarwa nebasa rendaita ndakaita basa iri kubva Mozambique ndikapinda munomu ndabatsira vanhu nguva yakareba vane matambudziko akasiyana siyana zvekuti dai ndaitadzira Mwari nodai ndakaparara ndamumwe macho tobhecherana nen'anga yakagara apa yototi iwewe uri kufa ndototi vasharuka mukazoona kazviti zvakanaka like ndakamboita pachimanimani mune mumba makabuda coffee but tatatanga kutombotirana nharo kusvikira ndikati vasharuka handei kumba kwenyu movure door zvechokwadi makabuda coffee nemari zvinhu zvakanga zvirimo akazondisheka maoko kuti ndazwangu saka matambudziko iwawo ekuzoti vanhu vanokutuka vamwe vanozodidi chimwe chinhu chinoenda kuitika ndechekuti nhau yekufamba ozodaizwa uya kuno zvechokwadi unozofamba pamwe pacho manje kumba manje tina adzimai tichirwa diki ndopanachida kutozobvunza patinenge takuita pamberi kuti tinoda vanhu vanonga vachiti kana watambudziko waruko panoita kuti vanhu vasvike kumba vanhu ngavasvike pai pamba ndo mamirire zvakaita izvozvo. Alright, nezuro tine vagari vakatideedza
vagara ava zvakaitika ndezvekuti vanoti pane murume wanogarisana naye. Murume uyu akanyora mazita evanhu 31 majira kubva asunga zviya zvekuita kunge pamwe pane mhiko dzaaita. Vagara ava pari zvino vari kuti murume uyu vanga vachiti kana paine afa vocheka, kana paine asangana nedambudziko vocheka pamazita atiri kutaura kaya. So vagara vari kutaura kuti isusu tazoomerwa, tamboedza, vakamboenda kwaChangamire kwavakanoyananiswa vakabatsirwa, vakaedza kubatsirwa. Asi murume uyu ari kunzi iye ari kuzodzokera unotsipika nyaya dzake kana kutoita sei, hameno zvaanozoitawo. So vagara vaiti iwo kana mukangotiwo mamunofamba mukatiwanirawo munhu anokwanisa kutibatsira senharaunda kudai, so isusu hedu hatina zvizhinji zvatinazvo nekuti zveshuwa tapera. Mari chaidzo dzapera tichiedza kufambira nyaya yekuenda kwana Changamire tinoyananiswa. Handizivi kuti nyaya dzakaita sei idzidzi imimi munovabatsira sei vagari vakaita sei vava. Right, zvazvinoita ndine mubvunzo kwamuri. Ndandimure nhau yenyu. Ndizvozvo. Vanhu ava vanounganidzana here? Kuunganidzana nemunhu wavo kuti kubvira kugarisana kudai? Zvavakaita vanhu ava vakambounganidzana. Vanga vatori vese, fanika patakaenda kudare kwaChangamire vanga vari vese. Akatomboendawo kune chiremba wakaenda akanobatwa, akamboendawo kune muprofita wakaenda akanobatwa. Akapiwa mutongo wake wakanzi aende kunoripa. Asi mutongo wakanzi aende kunoripa uyu kuti chiremba auye azoparadza zvinhu izvi. Ndo paya pari kuzobuda vagari vachiti murume uyu wakutotsipika futi, haachaiti zviya zvekunoti abvise mombe dzaakanzi abvise kana kuti aite sei, asi ari kunzi akutotsipika. Asi vagari vakabvisawo, vakabatanidzawo tumari twavainatwo, ndobva vabatanidza, ndobva vaenda, ndobva vanobhadhara zvaida kubhadhara. Iye kuti achizoita pake akunzi haachaiti. Alright. Ndinofara hangu nezvinhu zvinonga zvakadaro. Zvinhu zvakadaro ndezvekuti kazhinji kacho kutsipika chinhu munoona kuti kunge uri munharaunda mudhuze, ungoti munhu uri padhuze ndachini. Saka like sezvatakaita isu, zvatakaita inini tinobata, because munhu kuti aite zvese kutaura kuti haana kutorwa chinhu. Munyika mune vanhu vane mapipi, tinoaona hedu. Handiti isu tichikura takazoti kunoibura nyuchi pagumbo, kune vamwe waita mapipi mashiripiti. Munhu akaitwa shiripiti ukonokosa kuritenda. Ndo nhau yakafanana neiri kuitika pavanhu ava. Handisi kuti wana chiremba waishanda hawasi kushanda. Asi chacho chinhu chaanoshandisa hachina kutorwa. Muri kundibata zvakanaka. Hachina kutorwa. Wedzazve umwe unokosanga akatora chikwambo obva achirasa. Chikwambo chikaraswa zvakafanana kuti munhu ane imbwa yake ka. Anoona uine imbwa yako yote handichaidi timutaunike. Kwakwenda koirasa kupasi kumusoro. Wenda kuti uri kuidhonza kauisiya papasi ubva wakura motika. Mukashisa kuzviita imbwa yenyu munogona kusvika yapano. Mazvibata. Ndo zvinhu zvinoenda koitika. Mumwe akasotora chikwambo, atora chikwambo obva achirasa zvisiri izvo, chinopedza dzinza. Saka chinhu chekutanga ndechekuti munhu uya anofanira kutaurwa kwaakarombera kuti aziwe kuti wakaromba paya. Nekuti kune mhiko dzimwe dzinosungwawo futi nawana chiremba waya. Isu tinotsunura mhiko dzakasungwa nachiremba wakati newakati tinotsunura. Kana zvinzi udzoke kwekwe, inini handina nhau handiomberi ng'anga. Kana kuombera vanhu ndazvimushonga kuti nawo tabata zvinhu zviri pawo zvanhingi izvi, saka chiripo ngechekuti dzokai kumuridzi wacho. Handizvo zvatinoita. Tinotatora zvinhu izvi taakutozvipfuudza nemutoo zvinoda kufudzwa nawo. Vanhu ava vanorapwa hama yangu vachipora vachiita zvakanaka. Saka tiri ipapo panhau iyoyo nekuti zvandiri kutaura izvi vanhu ava nezuro tanga tinawo vakatoungana. Village racho rese takanga tinavo vakati aiwa uyai mumbotaura nesu panhau yedu iyi. Kana muchizenge mafamba mukasangana nevanokwanisa kutibatsira, tauraiwo navo makatimiririrawo. Saka izvozvi takutotaura takavamirira vanhu ava kuti nyaya yakaita seiyoyi yandatsanangurai kuti vabatsirike vanhu ava. Toti imi ndimo vatinoda kuti mumbonovabatsira kana kuti toda kuti imi mumboenda mumbonotarisa dambudziko ravarisangana navo. Zvakamira sei, munenge muchida chii? Right. Tizenge tadzokera ikoko tonokurukura navo. Right, zvinhu zvazvinoita ndezvekuti inini ndiri kubva kwaHonde. Kuti ndishandise mari yangu, ndoshandisa mari yangu kuti ndaenda. Ndopanoda kunyatsa kuziva nekuziva futi vanhu kuti kana dai kwanga kuti ndingofamba kwenda ndikashandisa mari yangu muhomwe. Pane pekuzoti inosvika ichipera. Hapasiri pese petinoona mari, hapasi pese patine mari. Uye vamwe wacho tingakosa kuita basa kudai isu takakura tichitambudzika. Muri kundibata zvakanaka. Saka chisho chinhu chiripo, vanhu vanotsvaga mari yavo yemotikari. Muri kundibata zvakanaka. Tauyeko tochionesana paground. Mandibata zvakanaka.
ndo nhau yacho mamire zvakaita. Ndo mubvunzo wandandati ndingobvunza nekuti vanhu vekutoti vanenge vakamirirawo kunzwa kuti isusu vacho matafamba tine here zvatatitasangana nazvo. Asi inini manye ndichizwa nhoroondo yenyu imimi. Munhu uri kubatwa haasiri ega muroiba. Ndautozwa izvizvi ndakutozwa nditori pana muna ndiregerere. Ndo problem yangu manje. Because inini zvikandibata kana bhazi notoprofita. Kana mutaundi imo pana penotomomisa motika utamira. Zvakaita kuMozambique izvozvo. Ndaenda kubudisa vanhu vakawanda mira kana wakuru wacho ndomisa mashefu chef. 1 hour kune wautotsikirira futi munhu. Murundi bata zvakanaka. Wachihwanda nezita reumwe munhu. Dzokai muwataura kuti apa zviri pavanhu vakanyorwa here kana kuti kutaura kuti kune vari kumashure kuna wakanyorwa wanditi wakanyorwa vari kutsanangurwa because pana kungotaura kuti wakanyorwa vanhu mazita pakanyorwa pacho vanhu vasina kupaona. Murundi zvakanaka vanhu ava chimbovatora dhanzi chimbonyarira havasi kuziva zvavari kuita weseka wataurireka munhu kana afaka iyo munhu nepaakanyora kanga paonekwe kuzi apa pakanyorwa apa ngatiti musha muri kufiwa but musha imo mune vanhu vakaromba vakawanda wamwe wacho watoripo pakutokutaura tibatsire kutsvaga because tashupika asi vakadii vaine urombo hwavo. Saka ininika wamatoora futi kuti sorry munhu unoya kunokuya haasi right because ungakosa kuzotaura futi kuti iwo wakadini wakazoshata. Plus chandinonakidza ndechekuti kana ndikange ndaonana nawo ndinoti munhu kana akukasika kugumbuka unofanira samanaonza ndakukasika kugumbuka roho yenyu pasingo ichakanaka. Ndo zvandiri izvozvo ndinobvira kutaura straight. Nemo munokomborera nemo munoitira zvakanaka. Ini handitauri kuti nzve because ndinangu mavideos arumu ndichibatawo roho vachitaura kuti ndakaya chidya chemunhu ndo chandinofarira vamwe vachitaura kuti inini ndinofarira musoro vamwe ndinotaura chaiwo kuti shamwari uri muroho shamwari payapa wakazoda so wapedza vanhu pakati ende ndinodawo futi munhu nobvunziswa futi kuti pendapedzera nhu ngepapi. Umwe unopedza asi kuziva chiri chikwambo chiri kuuraya chakazotoromba chikapara. Ndo mamire zvakaita. Saka kazhinji kacho mukaona nawo dzimwe dzakuda kunetsa kudai vamwe vanokosa chiro wokosa wocherera fungus like nawo yaenda kwamambo. Ndakatorera munhu zvinhu zvake wanga akazvicherera mumunda oisa mamaki emabhanana maona manje. Saka ini ndichizvika ndotoseka kuti pauya wana chiremba wakawanda zvosuwa panapa but wakashaya zvinhu izvi zvinhu zviri kumabhanana takagara so baba kwati omba ndakazvicherera musi wakatiri naye kuti ononga kundishupa. Wanobatsirwa vanhu vachipora vachiita right. Aiwa isusu regai tichangonosvitsa sematsanangurira amaita nekuti tinogutsikana takapiwa vavanoti village chairman wacho ndiye watati chikurukura naye ndiye zvekare watakanzi kana paine zvinenge zvangobudawo zvamune masangana nazvo taurai naye. Saka isi tichangonomusvitsawo sekukurukura kwataita kuti nawe yenyu yatezenge yakutobatwa tiri pakati pechirongwa. Ndinogutsikana kuti kana ivo vari vanhu varikuda zvekubatsikana zveshuwa vanhu vachagara pasi voonesana kana vachida kuti vabatsire kuti vabatane nemi isi takasununguka kuvabatsira kuti vabatane nemi. Tinopendera chirongwa Prophet Watson regai tinzwe mashoko enyu amuinawo kana ekupedzisira angave ekurudziro kana mashoko amungangodongosiranawo nevaoni vari kuona chirongwa ichi muzuva ranhasi. Right, inini chekutanga ndoda kutendai imi wenhimbe hanzi nhimbe chi nhimbe TV nhimbe media right. Ndinokutendai nekuti tinge tichionana ende ndinotenda hangu nekuti muri kubatsira vanhu vakawanda vanhu vachibatsirika zvinhu zvichivaitira zvichifamba zvakanaka. Ndichitiwozve kuna vateereri kune vamwe vari kutendeuka vachienda kunonamata ngatitendeukei nemwoyo wese. Chinhu chinonzi kutendeuka kusiya mabasa akashata tosiya tsvina dzoparadzwa toenda kuchechi zvechokwadi. Ndakuna vanoenda kuchechi vamwe vaine hambi vamwe vanoenda kuchechi vaine zvinhu zvavo hatisviki. Saka ndiri kuti inini kune vanhu vari kunyika wese vari kungoona makasununguka kana muchida kudzoka muchibatsirikidzwa handiripo tinodzoka tichibatsirikidzana zvinhu zvichiita zvakanaka. Ndatenda hangu. Aiwa tinotendawo zvekare nekutiwanisa mukana wekuita hurukuro nemi. Vatariri tinogutsikana kuti mune ramangwana kana kuti mune mazuva anoteera kana mwedzi inoteera zvichida gore rinoteera zvekare tichazenge tichikuratidzai nekuti tambenge tichikurukura hedu tisati tapinda pachirongwa tichazenge tichikuratidzai pamwe panenge pachiitwa basa
na Prophet Watson zvichida pamwe kumba kwako iwe muoni kwavachauya kwatichazenge tichiratidzawo veruzhinji kuti urombwa kana zvinenge zviriko matambudziko akasiyana siyana vari kumabata sei tiri pano panhepfenyuro yenhimbe ngatisanganei muchikamu chinotevera.